Tipe music. Ande mfesi wake. Zokoto, Zokoto mawani. Zokoto yaji. Ya window ya Zokoto. Tu zeka zaitika naye. Hey. Shit. Ndo mawana. Hey. Ndo mawana. Asigo kwakwara. Noti digemo renyu ribudirire. Noti mamusisa munocha munowane. Aiwa ama. Iya ama pana munokuziya Zokoto chitambiwa namo ana Mangurenje. Gogo ndo watsikwa. Gogo ndo akwanzwa mafundo. Anga tembozuzuluza. Saka yazotena ndo pa. Chichaitika gogo. Chichaitika. Ndigere pakona katachopa. Ndatotengwa na tete baba tsakurora imbogara pasi kuti mwedziri. Saka nana kagara pakona. Saka mota yatangira pano padhuze apo. Yanga chichema kuchema. Ndikona mota yatanga kuzeya yatsiya ruviri. Ndopaya amene utwanga achita semukati ndopaya zoenda nerupiri. Yosvika patachopa napa kuti ndichisumuka manje yanga yatosvika. But yakurova here. Yandizuzurudza. Sama kwara. Yandirovaza kuti yandidi yapana payanga yakabata ndopa yandizuzurudza. Saka munhu wachaenda kuti? Ndamona akabatwa. Ndaona achiya naye kunoku handisi kuti wazoenda kuzvana. Mari tanzi atize here ichi. Habotize. Wozi apana habotize moti akachisiya. Habotize. Habotize. Sorry gogo, mirai wako mwana wagadzire kawakuendese kuchipatara. Wozi makaramba makagare papa. Marwadzo anoramba achingouya. Moto ndizo kuchipatara ya. Bozo vana unongo atokwarira mukati. Ndofti nenyaya futi ichatovuka. Ikatono tutoita sei? Unongo atokwarira mukati.